body yako iyi handisikiona mushe. Saka ndototanga hangu kuita basa ma. Inzona. Ini ndoda kutanga ndawirirana newe. Handiti. Please, pamurume wangu please ndapota. Ukundinzwa? Ari kubasa. Iwe uchangocherera basi. Ini cherera pambedha nemurume wangu. Tunzona zvekutoti kugara kwaita pambedha. Aufanira kungochipagara. Chakukuwaridza kana isamuka. Then wodi wowaridza mablankets ako epasi. Tunzwa nani? Handikwe kuti hamuna basa. Hamuna basa ndikungona kuti ndoimba yacho yese yakatoperera mwana hansandani mwana. Hansandani mwana. Kochi? Iwe panayo. Unenge wakangwarisa iwe. Wakunotoziva kuti zviri mubedroom mangu kutoti sei ndisandani mwana. Ungoda kuita sei? Kana ndisingazvana ungoda ndidi. Ungoda kuti chii? Sekuru vanogona kubatsira ndoskana nditombokufunzirei kuti kochi. Aiwa, usade kungwarisa. Teerera zvandokukudza kuti unge uchita munhu. Ndati murume wangu usamutarisa, akatomuka usamutarisa ukazwa kuti pambedha pari kuitikei apa. Usacheuke usaita sei, uri kunzwa nani? Jesu! Mwakuseka? Zviri kusekesa ka? Ukanzwa kuti pari kuitwei chero pambedha pakatamba zvakaita sei. Iwe usasimudze musoro chako kurara chete pasapa. $20 yako mwedzi uchipera ndokupa $20 yako. Asi kana mashamwari angu auye akakubvunza kuti upiwa mari ita upiwa 100. Uri kwanzo? Landlord wangu akakubvunza kuti upiwa mari ita upiwa 100. Reason why ndikuzvitira kuti ini ndinge ndiri munhu akataridzika pavanhu. Ndinge ndiri munhu anobuda ari mbinga asi mbinga inobuda hai mu1Room asi ndichingobuda kunge munhu ane tumari. Competition yacho yanyanya mashamwari angu. Munhu anouya neenhenga kune musikana wake kupati kukicheni patano yane musikana. Jesu! Zvaunongonyanya chero pano pasina basa. Ndikaenda kumakicheni pati ndikaenda kupi kumafaro ndounenge wakabata nehandbag yangu. Ndikaenda kupi unenge wakabata chii? Handbag. Kana ndikadikitira uchindidini uchingoitawo zvizvokuti sebodyguard like but unotoriwo musikana handiti. Handina mari. Ini tinongokipa appearance chete yekuti unge ndinazvo asi ndisina. Nekuda kuti shamwari dzangu dzakawanda ini dzine mari. Ini ndicheketete ndinenge ndisina mari. Iwewe reason yandatonyanya kukunzira pano paisei kuita basa remuno ndekuti ndionekere ndinewe ndikabuda ndikaenda kupati ndikaenda kurufu ndikaenda kupi iwe ndonongo uchimira uchishanda. Saka minoti pane zvimwe zvokuda kubvunza here. Hapana zvandoda kubvunza ndinongoda kungobvunza ndoda kungoziva kuti pako hembe dzemurume wenyu. Ndoda sei? Unowacha zve. Ani ndo basa racho. Hembe dzemurume wangu unowacha, hembe dzangu unowacha. Zvese unowacha, maunderwear unowacha, emurume wangu futi unowacha maunderwear. Zvichingodaro kana aomawo aini. Aini irimo mu1Room mo aina unongedza chi? Mu1Room. Another thing, nekuda kwokuti tinenge tigara tese mu1Room. Mamanje murume wangu anenge akusvika. Zvakuma 6. Iwe unombobuda woga ndomboita nguva nemurume wangu. Murume wangu asvika ndomagara tichinge chiita. Murume wangu asvika iwe umboti budei. Ungodhileya. Unongobuda panze ungonyipira kuwaila time. Uripo. Handitika. Ukagopedzoka awa wodzoka mumba. Kumakuseniwo kwakuda unoedza. Chawanzwa vhara nzeve. Tikunzwa nyana? Ende usiku handiri munhu anomuka.